changamiri nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya titaurirane nenyaya yekudanana nemudzimai wangu. Ndinoda kuripwa nemombe 7 nomwe yani chitupa mari dara kutaurira ndi mashano nemtenzi ari mukadzi wacho chitaurire masha kuti wakamubata sei Cosmas. Sorry. Nyaya yakaitwa dzinoziva kuti nyaya yakatangira pavanhu mudzimai wavo. Isu takanga taita mazuva takanga takaita mwana wangu kutanga wechipiri pakaitika nyaya yekuti anga achimwa mapiritsi apinozani vakadaro munhu yakabva yabata futi abata kuti ngatishandise chibesu paijadheo akabaiswa kuti jadheo chene chimiswa chechi ndichibva yabata pamwana wechitatu ikadakaenda kwadokta dokta akanditi anofanira kungoiswa duku zozipakune zviri muramba saka ndikabva ndaronga namai wani mudzimai wangu ndikati dzimai chibvenzai kuchipatara murotore makadhi emapepa anofanira kushandisa chimira kutsvaga mari yendiyo kwadokta kati pakati pekushandisa pepa yayo ndipo ndakazoita mwedzi ndiri kubasa pamutara ndipo ndakazopatika ndakufonera kwanzi kamudzimai wako asikuitwa zvakanaka katifonera kwamamisido naiye wacho pandakadzoka ndichina naye kuchipatara ndipo ndakasvika ndizoti kuchipatara chinzi ane pamwe anonzi ani mukadzi wenyu anonzi ani Desiree. okay ndipo pandakazoita kumba ndataura naye ndikati akationa ndichishandisa mapepa nguva isi yapera chiita kuti zimuziswe nduku saka nhumbi yabva kupi plus inenge ndaita mwedzi yese ndisikundiba nhumbi yabva kupi ndopandanga ndati tichaita isusu next year kana tichinge ndawana mari tati mafocha fanira kuti kumadna kana mwana asununguka saka last year ndakachironga chiti this year ndofanira kumadna saka ndakuronga nyaya yekuti tiende kumadna ndakuti ndokudzimai pakapanditi ndokuti ndiregerero nemhaka yei chokwadi kutaura chokwadi mwana aswini akandifambidzana navangu vose vakatanga rini vachitaurira vachitata nemakore akati iyo iri kutaurwa mukosera Cosmas nekuti mazuva anaya pasina chekuti unopedzayo last week andina mugabe ende next ari kuuya panext dare ichi 19 ipapo totomutaura kuti kana uri kuita nharo otobva atoita maima ndotomukuvira kuti akuchipisire abva aite madna iyayo so mazuva anaya pasina chekuti unomboswera unyepa kana kuti unyepera dare ende soforth nekuti zvinhu zviri pachena zviri nani kuti ubvume dare zvoonekwa kuti dare obatsirwa sei. notora kasimudza izvitinzwi aniwo zvavari kuzvireva nani anomborana naye anomborana naye nekuti vamwe kamune musingadanani henyu asi uchirara naye saka anopenga kuzotora iwewo varume wese paraini penyu muri varume wangana azotore iwewe kundonhonga iwewe kuburitsa iwewe paneyo right mukadzi titaure tizvo wakadana wakamborara here naye naCosmas kangani kafo kekutanga makarara papi kechipiri kechitatu kechina saka ari unyepa right tingaswere tichitenderera newe
nekuti uri munhu asinganzwisisi dare pane angade kubvunza here munhu ane nhema dzakadaro? Mambo mudzimai ari kutaura pane mwana saka zvaari kutaura iye oti handizvizivi anofanira kuvharirwa anofanira kuti angavhara. Ndingaude mubvunzo kuna iye Cosmas une history yekumbonzwa kupenga here kwamai yako? Handizivi because handingari padhuze nako. Alright, but wakawatarisa so ufunza kuti angava munhu anodhumira? Handingazivi nekuti angaumwe munhu kudenga kwake ndichiremba. Ko pamashoko ari kutaura unoti kuti angava achipenga here? Ndinatoti wako ngangari kupenga. Ari kupenga ndoti tingatokumbire dare kuti nemune chiremba izvozvo? Aiwa taurisaka kuti kumbire dare anombovhenekwe njeri una chiremba? Zvikodzero. Pamakarara anga aine mhami nemakondomu here? Kavachangabe ndikuona baba avo vanogona kuda kutenderera nokuti varume vazhinji hakuna murume anotanga kubvamachi nyaya, asi kuti vanhu vazosvikire pakurara wese pane masoko mairi angambotaurwa. Ndaifunga kuti mai vaigona kuvabvunza kuti chakazopa kuti murare kana chii chechamboitika. Pane pawakambosangana kuti wazosangana wazosvikire pakurara chii chechamboitika naye amai? Taurai makasimudza izwi. Ndinodara kuti misikanzwa yandakaita ndaifambidzana nawo. Misikanzwa ndaifambidzana nawo. Musati manye murume wenyero. Mune mafoni maidhilitira mameseji amaisendera mukunaye kwari. Right. Tikangoswera tiri kutendereka iyo nemurume uyu. Ende pane mwana. Pamusoro Chakamita ndachida kukumbira kubvunza kuti mai vemwana Totsvaga mataya akanaka fambidzana namunhu nemurume uyu mune here imwe description yamunogona kupa pachimiro chako? Ndati kune kumwe here kutsanangura ruzivo rwamunaro pamusoro pechimiro chake maererano naye yakamira sei panhengo yake mukadzi describe munokwanisa kuti describe maingoita zvekuviridzira chop faster mwana wechifo waari kutaurwa mwana wake ndopakabata nhungu. Kana uine kupikana unoenda kuma-DNA test. Isusu dare rakubata nemhosva yekuti patori nemwana. Saka kana uine kupokana wotaura kuti unoda kuenda kuma-DNA test, mouya musi wa19 panapa anenge ari panapa totomutaura ouya obva akutestai musi wa19 wouya ne250 yekuti uitwe ma-DNA test kuti mwana haasiri wako. But izvozvi zvidare rakubata nemhosva. Mwana kana akazoonekwa asiri wako, mari iyoyo yaari kutaura apo imari ati unoda kuti uripe nechii? Mombe 7. Mombe 7. Mombe idzodzo anokudzorera mombe idzodzo. Ndiye anotinga kutokuripa. Akukuripa kuti anga ari kuweka nekuti wanga uchachengeta mwana asiri wako kwemakore esai. Right. Shaka
unofanira kuti dare hanzi anova uri pamombe 7 dare noti anova uri pachii Akamira pamutongo wake uyu tikuona mombe 7 dzakakodzera asi dzine mukanda wacho nekuti pane mwana pato nemwana kusvika pakumitisa mukadzi womunhu chakamira angatonyatsoshoora murume wacho kuti tonyatsomudzikisira zvakanyanya ende nyaya yacho kunge yasvika chikamira yange yasvika panyaya yekuzodeuka kwekupa munyika medu nekuti vanhu vangu vatotandawara ungasatosho yasvika pakuzobata kuti pasvika pauzotemana kuti munhu nekuzopabhoza wana munhu akuzvika kumitisa mukadzi wemunhu rudo rwavadzika samombe 7 dzichikamira ndikuona dzisina dambudziko bhozi dzimwe dzikaripira uyo anga uchengeta mwanasiri wake nezvumbu nezvumbu dzinguva yatomuchengeta pamwe mai vaigona kutofa nenhumbu iyo isiri yake iri yegomba samombe 7 dzikamira tone dzakashata nokuti uyo akanyanya kupfurikidza kuti anane mukadzi wemunhu kwacho kamambo akadari vanhu vakadai vanofanira kuripira kudati kudare kuripira dare ing'ombe mbiri yekuripira dare kushoresa munyika mamambo chiita makuna zvisingamboti ngoti ropa sezvataurwa nemutauro raideuka saka undozvikutonzwisisa ataurwa nemukadzi aingosvika nongotema saka panoda dzimwe ng'ombe mbiri dzekuripira dare machira changamisa anochiona sekuti sekuripa ng'ombe 6 dziripira kuno vatadzira mbiri dzouya kuno kwamambo dzikonaasamiaa kuita kachangamira ini ndandiri kugutsikana nemutongo wakakohwa nokuti murume uyu aedza kuramba kuti handingambovira ndakazviita munhu anoda kurerutsirwa munhu anenge abvuma handizvo saka ndikutenderana nazvo kuti munhu anenge amboramba ngaaoneserwe mombe 7 idzodzo dzakadii dzakanaka plus mbiri dzekushora dare rani ramambo rokunge uchibvunzwa uchidii uchiramba zvinodzidzisawo wamwe wasati wauya pano undobvisa mombe 5 dzaunoripira murume uyo nemwana wake mwana wako waari kuchengeta izvozvizvi then wobvisa kudare 2 mombe nokuti zvawaita izvo zvinhu zvinopunza musha unozviri parudzi ndakabva wofirwa nemudzimai saka pamombe dzindeke ndina ndisina kubhadharana tezvara ndakafirwa nemukadzi wangu watora mombe dzese saka amene kuti ndinoitawo zvekurima tema ndokutsvaga mombe dzacho urererwa rima kandi torukuwa izvozvo ruko wakadzisira saka dzisiyona kuti unobvisa ngani tokupa kana kuti next year uzopedzisa but tatoona kuti wadii wambobvisa this year mombe imwe 350 fodya uri kuendesa rini ndakaendesa saka utori nemari akabatwa chikwereti yakanyora nenyaya yekufirwa nemudzimai andazobola kumasishanda mudzimai akafa nei akangofa ari pachecha chiparidza uri chii uri mupostori handisi mupostori ndekanda uri chii sayoja izayoja right hanzi ndakafirwa ndiroda kubhadhara asi ndiri kuda nguva munoti chii kachangamira kana ndisina kupotsa kunzwa ndanzwa achitaura zvanatezvara kwake kwakafirwa nemukadzi ndizvo ini ndandiri kuti chii chinotanga ngaazotsvage zvanatezvara wake rwose anenge achiziva kuti kune mhaka
mhosva iripo iyi hanzi wakatotora wakatotora kusina chiripo Kuna mdanga. ndipo unogara asina mombe ere mudanga mombe dziripo dziripo mombe Kasha. Ini ndaifunga kuti ainga ari kutoudza mambo kuti pamutungo wamandipa mambo uye zvinoke ndakumbonomupa mombe dzakati zvaigona kurerutsira dare kuti rizive zvino kana akabva angoti handina chendiri nacho panoreva kuri patauro mambo wakubvunza zvakanaka iwewe sugunuka utaurire mambo zvaunokwanisa kuti ungaite uchisimuka izvozvizvi kuti undoite asira kutokuya rwakasara kupa kunogona kuda magura kana matatu. Aiwa, mombe yaunodza unondoti naizvozvizvi mudanga mako Danga handisina basi zirimo ndedzani handisina mombe mudanga. ndiani anogara padhuze naye haachisina mombe newo asina dai pane vakenga ari kupanda zvikinge zvakaoma kuti titozotore mudzimai wake mota ndokupa isawirawo ndiwo aitumwa netsamba handitowazivi mai kana iwo handifundi vanondiziva handitowaziva badai kutaurira kanyaya dziri kunakisa mazuva anaya ndine mukadzi wemunhu amba chaiko chaiko kandiina katsvuku ungaregere kutaurirwa izvozvo mombe dzikenge dziri right yatofunga enda undogara apa kuti chimbomira tikupe unyatsofunge zvaunondoita nhasi wabva mudare otherwise hatikupunyutsi ma totoda commitment yakasimba nekuti zvawakaita izvi zviro zvine rufu todogarapo unyatsofunga ingaiva pamwe kuno unyatsofunga chimboyeka yenyu chimboenda yenyu mbogare next anyazi mshokwa right taura kuti tinzwe kuti urundori pachii Ndafunga kuti ndiri kumirira kuzvina ma-DNA test. Ndakunogadzira kodhi yekumba ndinotengesa mandinouya saka uruti muzwa 19 wouya ne250 yekuitwa ma-DNA handiti then ipapo ma-results abuda tozoona kuti uzonge uchibhadhara ndo zvatiri kuwirirana ndiko kana ma-results akabuda achinzi mwana ndewako then udi unenge wakubhadhara mombe dzataurwa nedare ndizvoka hapana chakashata uyai musi wa19 dare taposponda 19 manzwa here imini 19 ouya poitwa ma-DNA arenga ari panapa mugabe anobva akuitirai muno marusavi muno ane 250 nokutaura ndakati uyai ne250 handiti achi anoita 400 but wedare anoti chipei kana muri kuuya nedare saka poitwa munouya nemwana iwe mai nemwana pa250 ipapo anokwanisa kubva aita newe baba kuti zvionekwe kuti mwana haasi wako here handiti zvese zviva zvabuda pachena from there toisimudzira vanhu okay vatisimuke itende tona musa 19 Last 19.